Muimba yenyu mune hondo iri kunetsa, hondo iri kunetsa. Sekuru wako ari kupopota kuti baba wako zvinhu zvaakabata handisi kuzvida. Uchimurota achirova baba wako, baba wako iwe kusvikira afe haana kufa zvakanaka. Mushure mekunge atadzira mudzinza, akabata zvinhu zvaakabata mukati memusha, vakauya vakazvitora. Azvitora kudaro, wakapinga nendongwe yekuti wamwe wanoita madzenga magutu kumwa, wakapinga wakadyisa vana porridge. Hey you. Daira dzinza rako rinzwe nekuti pachichagadziriswa ka vamwe vanoda kuziva kuti chii chamuri kumbogadzirisa ukakomo uko. Ndonyepa here? Saka pane mhosva nekuti muchazogara pasi wachazoona makubikira tsvimbo dzababa wanyu dzakaraswa dziya dziya. Wanditonoziva kuti mhamba nditwe ikoko. Amunozviziva here nhaimi? Tikazvitaura pachena munotaura zvakanaka kuti tuya tuya wakomana taakuita wanosunungukawo kuuya. Saka da usvise chii? Irori dambudziko richada umwe. Nanhasi uno uri pano. Ha? Toda kusvisa chii? Ndinozviziva une basa rekurapa asi chinobata basa pauri haadi ngirozi yako bayautaura iyi une mhepo yasekuru iyeyo. Sekuru wako aikurotesa uchida kupinda mutsaona aimira newe, ukada kubayiwa nemapanga akauya akamira newe. Haana kurota here iwe uchida kubayiwa nemapanga ukasangana nazvo wavharirwa mugirlfriend ukabuda iwewe? Ndiri kuda kutaura ukuru hwasekuru wako kuti dzinzwe kuti vana ava varege kuzoromba vachiti hatina uchengeti, hatina zvinotikomborera, woenda kotsvaga zvekwasitore kana kuti zvekuko. Imimi muine muinayo midzimu yenyu yakanaka ine simba, asi mochitadza henyu kurichengeta ndimi. Ane mhosva ndiani? Wakaita mukunumbiro ukaita mbiri kuchikoro hauna chihombeba, asi waidenedza Zimbabwe yese, kuridzira pito nyika yese, iwe zvainakidza. Asi hosha yako yaingoti mukadzi akakubhowa famba, kutoburutsa nekukwidza umwe nekuenda ipapo.